Apa imwe munziwa kuti muntu ukakara zvakanaka ndi vazukuru munoziziva kuti kana munhu chirarama ukakara vari kana ugere paya ukaja nsima ikagona mama chikamuka cha chimbamba wakadya sadza rako ukasiya rimwe rakarara risina kudyiwa kuzomuka mangwana chinenge chawamunya ndizvori ndizvo yakanaka ingani yatakarira pano rireri nhau iyi yatagarira muno mudare nhasi tidayamba kuireva kare inhau yatakabva kare kare tichikurukura nezvayo mukambopinda mukabwirira makambouya mumatare makabatsirwa nepadiki pamukabatsirwa makadzokera mukapinda mukabwirira makauyazve makabatsirwa nepamwe padiki makadzokera anango mukafika fazi yakumama mankhwara vamwe mukasvika pachikamu chekuda kunwa mushonga kuti muzviuraya kwete kuda anatomwa mankhwara akatopona kuchipitari vanzi vamwe pakati penyapa makasvika pakutonwa mushonga muchida kuzviuraya makatozofonera kuchipatara nangani yaufiti nenhau yeuroyi zvinoona ine tazo zvanichita manje zvinochitarisa one sekuru taso zvavanoita ungauruke naukukuruka ungamhanye uchidii uchiedza kuita mazano yako ekunwa mushonga kuti ufezve ubudiri umufarini mushonga wako unotodzoka umufarini mungachite zviponi kupita kana kupita asi mubwerera chete chero ukadii ukapfakanyika zvinenge unotodzoka zvipeta chete mudada sei uona dzanchita unoona sekuru zvavanoita pakupata fiti kana pakubata muroyi ndichita rini ukasha havaiti hasha nemuroyi ndikupata ndichisetsa tiri muroyi sekuti afu vanobata muroyi vachifara vachiseka newo muroyi wacho chokusekesawo yoita dzadi kupatiwa endeyochiona vasimabhaudi sekuru vachingobata mapasi chinyararvachibata mapasi zvichitika zvinowanikwa apa tafika fazi ya kumarire iko zvinotasvika kumucheto kwedare renyu kupedzesesa uroyi hwese hwakabata baba nhasi huri kuparadzwa kwekupedzisira nhasi aiwa tinotenda mugaro zvakananga apa mukufasa rini mukwana nemusikana iko zvinonzi hamusi kufara here muchiona mwana musikana amutano kuda apora musikana uyo anga atambura tatoya mamiri yangu ichirwadza ndikapa mushonga nambuya panzapo ndasingakwanisi kuti ndiswero ndakagara pasofa kana pachiyana pasi ndaizwa miri yangu isense inorwadza seinobaya sendinofiswa sendinotsva chotisvinyasekita mandiri asi ambuya pawani pamushonga panze uyu wandakatibata mumwe wachongedza kunoma ndatiziva zvangosarira kutsoka chete kuti ndoswero ndakatokwanisa kugara ngaona tv mudining sitting waimboiona tv ndapesera rini kuiona tv andikona kutora ngombe ndichiiona nechingopfakanyika unozviziva va chokwadi kusanduka kana kurarara usingaperi zvino apa paya padabwera napa imwe mweka ndikuziva mukuona tikutsanduka apa nangu tikupita kutsogoro kubva paakauya paya kusvika pane zvino imi vabereki vake ndimuri kugara naye ndimi muri kuona nekuziva zvave papi zviri kushanduka kuratidza kuti ari kuita zvakanaka here kana zviri kuramba zvichienda mberi zvichiratidza kuti ane dambudziko aiwa hachisina dambudziko asi zvasanduka kuti kana kudya munotoona kana mukamutarisa antomukachidya pati wake wakutotaridza kuti adzoka kuno ndonzi munhu manje anga asakara asi kudaira problema dayamba kutora padabwera nazvimasaka paenda zvimachira mukamuratidza hapana kambomutora pikicha kuti amuratidza takaonera kutobatwa tese kuti tatiri kunyanya kufunga sere kuti kuriko kwakatotorewa manje pikicha yacho manje nekuti aita zvakawanda ukutseru aya chabwino yobwera kuno zvakanaka vazukuru regai sekuru vazvipedze naika aiwa tinotenda kazviita rutatu rwanotomuka achidya tiri kufara isa hatisi kugona idzi dzini zvasi mudatenga mega kunyumba right nhumbi dzenyu mabhega yandimakamutora mega kumba kwenyu takakura tega sekuru chikuzani nabatsaro kuti bata ichi ndichikuudzai nepafoni kuti bata icho nepafoni handizvo ichokwadi saka niye afika pamamepete saka nhau yedare renyu yakumagumo yakuchida kuchishandwa iko tinotenda sekuru ngaipedziswe ngaipedziswa sekuru
Amajani. Maregodzi. Maregodzi. Kudhara. Akangocheketwa amai akatwane yada. Ikati ataenda kutozvipisa. Zvinanga izvi zviri kuchiteonedzwa kudhara. Nawe zvamanje. Hanzi ndizvo chokwadi zvekunoti zvatinoita zvine zvekara sizvemanje. Maichema kuti makatesi, makasete Haya marecords. Marecords. Amanyinji kuti maona. Akawanda eseko. Akatowanda. Akatamboti tiyapisa. Ana mabhawu ana John Chibadura. Ana Chibadura aikwanga asati wakomba. Akakunana ngewa 6 manatsa. 6 manatsa. Ana masho munhu mumwe. Ngodai. Ana uri pamukuzanga achiri wadika. Mwamaza kuti. Ramuka kufungwa zipi. Sumuka baba mvule zipi begi. Arine. Patana. Ramuka kaupate. Ramuka kaupate ndio akamtu. Ndio sinyanga zile. Ndio. Patrão, vou te ser. Já, isso muda de plano. Kan harus usah. Nah, kan kamu. Hanzi njatula kubvisa pakasi achisiba kuti kanhu kadiki. Asoka dzamungaro chibhodhi chikari namankwara. Hanzi ukuti andikuziva nokambotromba chibhodhoro changa chine mushonga. Chibhodhoro chakasungwa. Chakasungwa ne? Chakasungwa kamakasungwa. Uri mubhodhoro. Pandor. Darubaya. Sumuka pata tsvimbo ubaya pauchauzora seko. Baya pakonda. Baya pamusoro penhumbi idzodzo ipapo. Ipapo baya apa neyebrown iya ipapo. Abaya paside. Baya paside. Well.
Nofa. Don't pass on. Ndio unaita wasopa na makadi ha. Yo kutoka kule. Yes, kuna sotola zganaka ile. Yo kone. Kuna sema. Ila mugani. Anza sumuka. Eka muda mulamu. Muono. Sumuka mnasokona zganaka. Kakumbeza kabana. Anza kakumbeza kandikana. Eh? Move. Vamos. Magora ndani. Azimshonga wakaita save. Shonga lazima ndigadi nikajira katsonga ndikatema. Ndikatema tukakosiwa. Unasumika senga tena. Muzwana. Hayi mukuzviona ere izvozvo? Azviona asi ndilori. Nawe makwara kwa. Hanza usumushonga wako ere? Ndiwo uyu mushonga wacho. Ndoenda ndakasunga. Unasunga Vakasvinga vakazwa mubhodhoro. Pepe makatsanangura muchiti makazona waita sei wamubhodhoro. Aiwa. Aiwa vakagara uri mubhodhoro imomo. Makatozopiwa wakadai so. Vakasungwa kudai. Makapiwa chakadai so. Vakangudaro. Okay. Uona? Hayi mukuona ere apa? Atirikuona sekuti. Ndo mankwara ngadamanga nzeru dzanu nakupengesa vana. Hayi ndo mushonga wakasunga pfungwa dzenyu, ndo mushonga waipengesa vana. Uyu adati ataya mankwara beko ataya. Uyu aifunga kuti pamwe mushonga akataya asi mushonga anga asina kuutaya uyu notwanga wamuropa rake. Umba. Inoenda kuti ndakataya. Apa pandachiza nguona chizo paka brangeti. Antu pandabvisa mnaona kuti bvisa pakagombeza. Oh, warigari ukumuya ndauza tenga icho chisaka ichi. Ukafona uri kumbatisa kuraisa dzotora icho neicho. Kuda kutaura chokwadi panzvainitera naizoti blue ari kunditambudza blue unotambudza saka ndinoti blue yuka blue gumbeze Uyu. aidaro Nekuti anga akahwanda imomo. Anga akahwanda mubhuruu. ndiwo gumbezere blue rachiro maona ndiro blue yacho Chokwadi. blue ari kunditambudza Tambo dzaisunga dzandakataura dziye kuti mwana akasungwa musoro tambo nazi. Musoro. Idzoka idzi. Idzo natuka idzo. Ndidzo tambo dzese. Ndati mwana mutaura kuti ndikushandiswa. Ndakasungwa Ndeupi mwana aida? akafa. Atofa. Achitaura kwandizwa nezwa ndichivaudza. Aini akasungwa netambo nato? Ndichiona musoro make makasungwa tambo nato. Akagara semuranda. ndokusunga kwatanaitesei Mesia, bata kuchinja kwa. Mubhodhoro. Bata kasimba chikakutiza una bhodhoro nouruka. Ya, gare basi. Sasa sekuti usvinga chakapinda semubhodhoro. Amene vakanipana ndakapiwa chakadai zikazi. Chinogara chiri mumvura imomo chine mvura yacho. Ndakachibata. Chikaenda unoti kuchitera. Batisisa kuzvikushisa sekulize. Ndakachibata.
Mukamba kuti tasva mpata fiti ndokupata kwachiro. Kana mchinzwa kuti sekutasva unobata varoyi ndokubata kwaunoita varoyi. Zvinhu zvabwera nani? Zvinhu izvi zvauya nani izvi? Manero. Mweka. Mega, makauya nazvo mega. Ine ndikariko. Sekuranga uripo here? Pana munhu adamandari kuti pita naye? Pane munhu anoda kutuma tumendi naye kumbowe. Tega. Takauya nazvo tega. Asi bhodhoro ndiro richairo. Nokuti ndakariona nichibva kumusha iwo waripo. Ndakabvunza ndikati ko bhodhoro nderei? Vakati ndizvinhu zvangu siyana nazvo. Ndiri kuchengetedza zvemusha. Ndakati tinoti siyana nazvo ndozotsvaira sei? Zvikanzi tenderedza. Zvinhu zvandakatoona zvateitwa. Wari bhodhoro tenderedza? Tenderedza kana wotsvaira usiye zvakadaro usasimudza usabata. Ndaigara pai? Mumba. Apa tichitoloja iri one room. Ndakabvawo kumusha ndakaonawo zviita vega. Independence. Ina kana kutobozviziva kuti zvakatorwa sei zvakadaro. Zvakakunonza naye baba Boniface Musani. Musani ya. Sapa izvo wachiita namoyo wako wega, waita namoyo wako chani. Zvawaita nekuda kwemoyo wako kana izvi ndazviita nemoyo wangu ndega nokuti handichatozvidi kana zviri muropa mangu ngazvibude nokuti vana vangu vachitondirwadza kusarora kwawana komana izvozvi vana vakomana vese hakuna munhu akabvisira mukadzi pfuma. Warambozviona kuti tuntawo tumwana ungabudura? Azvokombozvichechedzere kumba kudiki mumabhuku amavo. Izvo handina kumbozviona nekuti vazukuru vacho handisati ndamboona vasingapfeki. Asi wakana towanza mafari vaya? Hausati wambonzwere mashoko ekuti mumabhuku amavo hamuna pfeki. Pane mumwe chete wandakanzwa ukunovaaa kubweru. Kwaba ona yo ndakazomudzwa manje apa. Kuona mzukuru. Paya wasvika kumwa mushonga unouraya. Chiona mzukuru paya wasvika kumwa mushonga uchida kuzviuraya. Uchiramba kuti hausi muroyi. Uchiramba kuti hausi muroyi. Koizvo nhasi. Ko nhasi zviri kutsanangura chii? Asi kuti handina kuti handisi muroyi ndakati ndiri muroyi asi vana ndakarwadziwa nekungotupwa nevana kuti hungu wana hungu mandibata kuti ndiri muroyi handidya. Saka ndaifanira kuti togara pasi totaurira toita kuti zvinhu zviti tigadzise nyaya idzokere mune zvakanaka. Zvino kana imi makuti nditora sekunge ndisina kukubereka ndiri ndopakazongondirwadza ipapa asi kuti kwete ndakarwadziwa ndabata kuti ndiri muroyi. Handiti mushonga wakamwire? Ndakamwira kurwadziwa nevana vanokundituka nenhau yokuti wangati ukamwire mushonga kuti zvirove zvireke kubvisiwa? Aiwa, haizvi kwete ba. Izvi ndaitoda kuti zvitobva nekuti ndaitorwadza nekurarama kwewana wangu. Nekuti wana wangu vachishaya kana chavanoita paupenyu. Chabwino. Vana vacho penangu pana anafara? Vana kana pana ane shoko ngaataure. Nangu ndine mashoko kuti ndafara chichibatwa chinhu chinoda kuti ndochandichitambudzwa kwati kurarama kwangu. Inobva ndichikura ndaingorwara ndachiti ndikurwara chii. Vanozviziva vabereka chienda kupi nekupi zvisingarapike zvechivanhu zvatimarwara ndikuita panapa. Saka chachagumisa ndechikuti ndanda kutopenga. Ndo chinhu chimwe chete chine nayo kuti ndine musoro usingapere. Iwo pawakaya kuno pakutanga wakazoziva here kuti uri pano kana kuti wakazoziva wakuenda chii chakaitika? Inini kuya kwakaita pano kana kuti mawiro akawaita kana chii chakaitika? Ndakazongona wangotena road wakuya kuno ndaenda kumbare kwemakulenza kumutati kwenda kumbare makuya kuno kuzoite chii. Nokuda kwakuti raincoat iyi yaka iyi ndiye murume wangu iye yakati endinopa vanhu kumba kwatezvara vandasvika vana baba vangu raincoat iyi. Baba vangu vainirova vachindishungurudza kuenda abvisa vese kumboko vakiti enda kune murume wako mwana uyo hatombodiwe panapa mukadzi murume wako akanaka. Zvaindirwadza kuti vanokombeya ini nemukadzi murume wangu wechitochirudzi ndiri mwana wavo vachifevhera mutorwa. Saka raincoat iyi ndiye mukwasha ndoyaipfekwa naatezvara iyi kwemakoresa vachirima mumunda mavo. Ndio waitenda. Ndiye mkwasha chaipfeka murume wangu. Iyo riri kuti udaipiwa nani? Ndakaipiwa nemwana wangu iye. Akati hanzi yanga iri murume wangu. Ndakuti ndikupe akatondipa ndikati chikora chacho chiri kusikadzana chakabiwa. Chakasara. Saka ndakangokwanisa kuya nebhachi raincoat. Saka ndakanzi ndinokupai. Yataiwa maita zvakanaka. Ndinoona chokurimisa ndiri kumunda ndiri kumushango weshe. Mumwana shoko. Autorese. Inino ndiri kunzwa kufara. Ni basa rose raitwa pambure kwedu kwa Musani.
nekuti dambudziko iri rane makore richitishungurudza especially isusu vana titinga tiri panguva yakaoma. Ivo kwavari zvakavanakira nekuti vakati takavaka musha wedu tikapedza isu hatina chatinacho tingori marombe tese. Abara chaabata hapana chinobuda, ashava chaashava hapana chinobuda. Dzimba dzecho ndizvozvo varume chaivo isine zvatirizvi hauna murume. Imba yakaparara iyo zvizi handisindega neimba yakaparara chitoti takatowanda vasikana 5 idarero riri. Saka changa chinoshungurudza muupenyu inyaya yedare iroro. Saka tangotendewa sekuru nebasa ramabata kuti matisunungurawo mujere mangatiri makore esa tachera matiri musungwa uranda unotyisa maenda kwakawanda taneta takatanga tafika magemi tikadii tikaenda kupi nekupi takasvika pakuneta kugara kunguti wakurura mangogara lazima kuti ameno paunonga ungoendawo ndizvozvo. Asi chatoda kuti ndechekuti basa rabatwa pano ibasa rinotyisa ende ibasa hombe. Ndo basa randiri kutaura pamusha uno. Zvakare ndakutendawo zvakare baba ivavo vakazobvuma nhau yavo nokuti nhau iyi yaida kutovarovesa nevakomana vanga varongera zano kuti vavarova kuti vataure nhau yekuti vane mushonga wanhau. Ivo vanga vasingazoti vanga vakarongerwa asi vanga vakarongwa nevana nokuti vana tese tabatana tiri 10 tasunga chimwe chete takusunga chimwe chete baba havataure nhau yavo. Saka tiringotendawo kuti nedare ramatibatira asekuru tinongoritendawo tiri kutenda tiri kufara. Vamwe vedu izvozvizvi handigone kuti vari kungoti dai tanga tiri padhuze tamboona asekuru tiri kumbokurukura navo. Izvozvizvi vazhinji kunyange vari kuona pazvivitiviti vakandoonawo isusu nemhuri yedu iyoyi takadai vari kungotaura kuti tida kuuya kwasekuru. Saka ndiringonzwa kufara asekuru kuti basa ramatibatira naivo vana gondwa nokuti mushonga iwowo ongoshanda mabasa akawanda. Baba havairi matani pamusha vairi matani ndosvika kakasungiwa kamubhodhoro pairi mwachibaga chekuti makaona mundu wakarimwa maitya. But izvozvizvi tinongotendawo kuti asekuru matibatira basa rinotyisa ende basa iri hapana anga chirigona. Kune vamwe vakazama vakawanda vakauya pamusha ipo pai asi hapana chavakati sei chavakabuditsa. Vamwe vaitiradza kuti pane zvinotyisa pano tichiri zvei tiudzei zvochita zvacho atikuti chichazokuudzai. Saka tinotenda tozvikudza nebasa ramatibatira sekuru totina zvakare nechiri pamuri tinongochirumbidzawo kunyange vose mhuri yeZimbabwe vari munyika ino ngavabatirawo basa irori asekuru. Musaitire isu tegani tiitirewo tose tiri kuchema tose asekuru. Saka ndinotenda hangu ndo mashoko angu pamwe vanhu vakateerera vanoti muri wokugadzira magadzirwa neni nokuziva. Ndakasvika pakubvunzwa sekuru pazvitivhiti ipapa kunzi nyaya yakaitika ichokwadi here. Ndakati it's a true story. Rambai makacherechedza nhau iyi kwaita sei kwairi kuenda. Asi ndakanzwa vanhu vakuisa makomenzi ekuti saka iyi nyaya iyi ndeyechokwadi. Kunyange watinogara kurokesheni unzwa inhu yei pano musikana uyu aipenga makore esaya chii chikuitika. Musikana uyu akagona kugeza avo munhu wokuti akuonekwa pane vamwe semunhu nokuti nhau yemusikana uyu yakatyisa nyika yese. Kunyange kwatinogara vanhu vakachezva vari kubvunzwa kuti musikana uyu ndozvave makamboenda kupi kwamakaenda. Tiri kubvunzwa nevanhu izvozvi kunzi makaenda kupi kwamakaenda nemusikana uyu kuti nhasi azove kudai so. Pasinai masekuru musikana haaidai nokuti makore nemakore tichichema hapana muyambudzi angachigona kutiyambudza. Asi takutendawo sekuru kuti gore rinoita sei takunda zvinhu zvedu zvose tayambukawo misodzi yedu yaita sei matipukutawo asekuru. Tinongotendawo zvakare tine mufaro mukuru hatigone kutenda asi tinoziva kuti chiri pamuri tiri kuzviona mhana dzedu kuti tiri kufara. Saka ndangotendawo ndo mashoko angu andinavo kunyange vasipo vari chationawo tichisangangura nhau idzodzi ivo zvakare vari kufara vari kudai taigona kuti ayambosvikawo tatsika tsoka yedu pasekuru. Natotenda ida sekuru kuti nandine godo pamusoro pababa ivavava asvika pakuvaramba kana kwati masikuru asiyana sika kwasati masikuru asiyana pamusoro pababa ivavava vakasvika pakunditi ndiri chipoko inini kuudza mwana wangu kuti mwana wangu vasemai vako kuudza mwana wangu izvozvo wangu wokubereka munoona musikana uyu. Pasvika pakubatikana baba vanomuvharidza kuti vakanzwa kuti murume wangu afoni oita kuvharidza kuti murume wangu asafoni kutanzi afonirwa achadiwa nekwapera vanondiseka zvaindirwadza ndineigonona baba ivava ava kuti vandikumbewo regerero nyika yeZimbabwe yakatarisira kuti baba vakanditadzira akaenda kutaura
ndirinorwadziwa nasi ndikurwadziwa baba ivava vanhu ndiwaendesa soba ndiri mudiki ndichirwa nezvirwere zvasina zvisekwa ndiropa rangu nasi ndine matambudziko akawana kuda kwawo eyo zvakainhamba pawaenda kwese maprofita navo vairamba vachikidzira maprofita ese aivatya vaitotyisa kana kuti kutyiwa nemaprofita asi pano nhasi ndopa zvaperera ndopa tsime racho tauro chokwadi vane kumboregerera zimbabwe ise chiziva kuti ine hanzi chipoko uye handipenge nditori munhuwo asi zvawakabata zvazvikoza izvozvo ndizvaunongonzwawo ndo zvandinonzwawo kuti ndikwanise kuvaregera ndikwanise kutora sababa samai kuti vese nasasavada ndini munhu kuti ndakatangisa kuvaramba mumhuri kuti ine hachakudai ndaivaudza chokwadi nekuda kwenhavo yakati makaromba imimi ndikati muchareurura vairamba kuti vareurure saka nhasi ndati nhasi vakareurura nanhasi vangoreurura ndo zvawakabata icho nyika isizi kuti icho ndochanditambudza muupenyu hwangu vakanzi vakabata chikara chinotyisa inini vasekuru pacho zvangu ndakazvimiririra ndinotenda vasekuru nokundisunungura kwamandiita mandibvisa mujoko rouranda ndaisvika pakuchema pakusvika pakutotesa piro ndaichema kabisira zvekuti wakanga wasingambozviziva vese nekuvana ndakapera sekuru kwokuti ndaitenderera zambia iri ndaita rekutenderedza kusunga nekupera nepfungwa kuti mutoro ndinokunda sei ndekuti zvaibatanidzirwa neni mukati ndaingonzwa ndiri mwoyo nekuda kwokuti ndaibika sadza handisi kuziva kuti ndiri kubikira zvinhu zvababa saka zvinhu zvaindirwadza muupenyu vana vachingondibatanzira mai murwaro mai ndimakandourayira mwana chichi murwaro ipamba pano ndichitoti inini kweteka newana wangu ina handisi tsvagaiwo kuti chii chiri kuitika ndofunga kana muarea mese matigere ndakashambadziwa kunzi ini ndiri muroyi nekuda kwemhuri asi ndakangozvitora kuti hazvina mhosva midzimu yangu ndeiri kuona asi nhasi midzimu yangu nenyu sekuru yabatana kuzokona kundirandutsira mandirandutsira sekuru ndinokutenda mandirandutsira sekuru kana pane zvimwe zviri zviri pandiri sekuru musandiwanze nditaurirei asi mukurwira vana ndakatotarisa kuti mwoyo woyo handina unotorwadziwa saka ndinoti masunungura mhuri yangu nokundisunungurawo inini ndozvananga ndichiitwa nevana ava ndanga nditori nogodo apa pangwa kuti wana wangu hamusvike ndakakubereka mese muri 10 wechi11 ndiyeyuyu akafa kuseri kwebhodhoro anoteera mashure memukomana mukuru ko ndazvibatira papi saka zvino zvinondirwadza asekuru saka nhasi mandisunungura ndinokumbirai vasekuru kuti ndinokutendai zvakanyanya ndinotenda vasekuru niri mashoko wandakupedza kutaura ndekuti ndikukumbira kuzimbabwe yese nevese vanezii ndakuuya menini nekuda baba satani baba vakandipiwa namwara satani nditambudza kumakore ndiwaudza chokwadi kuti ndikatadzokuuya nemenini ndaitonamatiro kuti mwari urwere rupandiri uperi ndondakakwa ndichitambuwe mapapita anga azvitadza kuti ine kumng'anga ndanditi ndotangira ng'anga ndisikazive nezvemitsi akuti ndoda kuuraya mainini ende vanotibasa kuti vabata inde ndakindisvotisa kuti ibenzi ati zvakati asinambatambatoti kuzvikutauri kana mbozvitaura ndachifunga nguva iko anzada kuraya mainini auraya ticha ine kuti wakandigadzira ini ndainamata zvakanaka vandigadzira nemuprofita wakainapamba vaida kutora chipo chiri pandiri kuti vagone kundiuraya ivava vatava nemuprofita wavo wapedza kudai vandigadzira kudaro vanogara murenji vasingagese asi kuti mwari vakapindira ipapo ivo ndokatanga kurwara vakuga poison chivi chadya mwene wacho ndozvaita pana baba ivava saka vakatanga vandigezera mhosva ndinozi musaranisi ndakaromba asi zvinhu zviri zvavo wapfekedza rinonzi bvuri ndozvanga vakandiita baba ivava ndinotenda asekuru muzuva ranhasi ibasa raitwa naasekuru wasunungura ndasunungurwa mukati memhuri yangu saka mhuri yangu ndokumbira mundiregererewo ini ndigokuregereraiwo pane muno zvamakanditadzira nekuti maindituka ndiri muroyi handiti asi nhasi uno uroyi hwangu wabuda handitika zvaita zvakanaka chandakundotenda kunasekuru ndechekuti ndakuda kuti mhuri yangu ngaichirega kuramba yachitaura kuti vasekuru baba vaone mushonga wakaromba nekuti tichibva panapa izvozvizvi vanotanga kufamba unotaura kumaraina baba vakabatirwa chakati baba vakabatirwa chakadai kana chabatwa zvakadai izvozvizvi zvakaita zvakanaka nekuti ndakusunungurai kavana vangu ora daenda kurambirai ndiinacho maisvika kupi unosvika kufa muchitambura zaizvozvizvi handiti saka nhasi uno ndakusunungurai vana vangu ndinoti wese wari muno muzimbabwe kana muchienda kwamunoenda unotsvaga kubatsirwa bvunzisisai kuti zvamakuda kundipa izvi zvakamira sei nokuti unopiwa chinhu ichi chiri kanhu kaduku duku
usingazoziva kuti mangwana kanodini kana zokusandukira kusandura kozopesera kakutambudza idzo mhuri dzaunenge wabara anenge akupa anenge akakupa akakuhwandira. Asi iwe ukoona iwe mzukuru Asi ichi ndichaudabata ichi achina kusanduka kuzviziva ichi hachina kusanduka ndo chakapiwa chaicho chaicho enda kapiwa chitochiziva ichi ndaichiziva sekuri ichi ndaitochiziva sekuri kwete unyepa kwendakapiwa riri dombo kasanduka kuita bhodho aiwa dombo kuti aiwa sekuri icho mukadzi wako ichi chakatochipiwa riri bhodho rine mvura ndakachiona ndichiona bhodho racho rakamiswa kumusoro komubhedha ndakabvunza 1980 chaiyo tichitobva muindependence chida kutodzokera futi tabva muhondo tichitodzoka nowaka kumusha tikati kumusha kwacho tasingagare zvakanaka nedzimwe mhuri saka ndikati aigai nditsvagawo zvinoti zvokunodzirira pamusha tichinotanga kunowaka musha munyowani ndobva ndapiwa ichi saka zvakazvambodzi unondogara nacho chete chete hauna zvaunochiita chinenge chichichengeta iwe nemhuri yako ndo mapirwo andakandachiita ichi asi handaizoziva kuti chii chasandukira chi mhuri yangu asekuru saka ndinotenda asekuru chinhu chichazobatwa mhuri yangu yasunungurwa saka ndauda kuti mhuri yangu asekuruka ngaichidzokera mudzimba chabwino wandovakomanawa wanga wasingaroore wakadzi baba zvaitondi zvimwe nekusaziva kuti chinhu ichi ndo chakazosanduka zvaitondirwadza kuti kosei wanangu tsvagainga mari ndiende kunokuendesera kwanatezva mwana womunhu mangwana anorwara akafa tinoshaya kuti tinomuramirwa panapa tisina kana kubvira taisa sendi kumusha kwatezva ndaisaziva kuti vari kubatwa pfuma nezvipi icho chichi saka nhasi uno ndinotenda ichi chinhu ichi handichachidi kubva nhasi ase kundoda kuti mhuri yangu igarawo zvakanaka igondichengetawo igochengeta inini nemhuri naadzimai vangu amai vavo vagochengetwawo vagofa vari murugare vagokangamwira futi kuti takambotadziwa pakutanga nemurume ndo zvandiri kungotenda kuna imba asekuru ndo andava kutenda vasekuru vaita basa iri chiri ichiichi handichachidiba ichi uye handichadi kuti mhepo idzodzi futi dzidzokere kuwana wangu. Ukaona uya pano patasvo waenda kuna amwe nyabezi uri kufika pano ndadidani ukaona uya pano pasekuru tasvo waenda kune dzimwe n'anga una kusvika pano ndotenda pano parasti pasto pakupedzisa ndotenda sekuru aiwa ndatozviona zvese izvi asekuruka maprofiti vangu achiti vakaona dambudziko irori vangu vachitya kuzviona vaizvitya kana iye vatsikana vangu vachifamba kwangu vachifamba vachindibata asi dambudziko irori rechinhu icho vangu vachichiona asi vangu vachitya chitanga chaityisa chokuda kuti simba rachene chinhu ichocho changa chiinaro kana kuti simba rachanga chiinaro simba chichishandisa kumhuri isimba guru ndotenda asekuru ichokwadi harigonekwe nedzimwe n'anga dzakadaro maprofita mamwe akadaro ndokusaka vakazvitadza. Chimwe chinhu chandoda kutaura kuti asekuru ndechokuti kuna baba ava ndoda kuti inini baba ava wandibvisawo mukati mokunditaurira zvakawanda pamusoro pezvinhu zvavo zvawakabata nekuti zvizhinji zvandaivabvunza wachindirambira zvizhinji zvandaivataurira kusvika wanditi inini ndiri kuwananga uroyi ndanga ndagurupu ribodzi nevana nekuti ndaivataurira chokwadi chandaiona maziso mangu ndaiti ndakabuda kubva kumusha ndichienda kuharare ndikazodzoka ndinoona zvimwe zvinhu zvapesana pesana mukati memudziyo yangu ndakasvika pakubvunza kuti ko mugoti wangu wabedurwa nani wakakwatanurwa so kwaunobika nako mugoti wangu wakwatanurwa naniko wakati aiwa ndairovesa imbwa saka ndakazviramba kuti imbwa haite makwatanurire iyayo ndakanyarara asi ndine dambudziko remaoko angu anondirwadza ndine dambudziko remakumbo miri wangu unobaya baya ndakatambura kusvika ndazotorwa ndaendeswa kuSouth Africa kunombonorapiwa ndakabatwa ndichinzi iBP nanhasi BP yachene iripo asi BP yachene ndakasvika pakuti ndimi makakonzeresa paupenyu hwangu maererano nezhowezhowe rakaita seiroro sekuru saka ndikuda kuzadzisa mashoko iyayo kuri kusaidhi kwababa zvavaindiitirawo zvinondirwadza mukati meupenyu hwangu ndapedza sekuru apa sare mukomana inini asekuru pamusoro yasekuru asekuru ndiri kutenda kutenda kwandinakoka ndekuti zvikavhurikako ndichadzoka ndotenda hakuseri
dare ramaita bataipi iguru because inini ndainongedzerwa chikwambo yatonzi first born ndiyakatora chikwambo baba vachinditi chikwambo amai vachiti chikwambo vaindibatsirana vese svika ndakugara ndega kunenge kusango ndangoti handichatsikira nakumba kwacho ndakugara zvangu kusango mwaka ndichizviro zvirikutsarika ndakaita makore kubva dzinofunga dzinosvika 20 years zhinzi ndine chikwambo ini ichivati ngatifambe asi vairamba ndikati ngatifambe vanoramba kana ngatifambe saka munorambirei kana kuda kuti tizive kuti ndine chikwambo kuti handina saka vana vandofunga ita kunzi ndivazive kuti vazonzi ini ndine problem ivo sara vakachena saka ndikutenda sekuru kuti apa zvakuda zvega pachena ini nhau yechikwambo handichadi kuinzwa kuna baba namai vachitaura nyaya yechikwambo because vakatondipenda kuhama dzangu kuhama dzemukadzi nekumwe kuhama dzavo kwese kwada kuti ufambe kunzi ndiwe wechikwambo iyoyo ndiwe wechikwambo kwese nekuti vaikudza mashoko ekupomera pamusoro pandiri nini saka ndinoda kana ndine zvandinazvo zvamuchiona chikwambo pandiri munofanira muchitaure vazive kuti ndinacho kana kuti handina nekuti nguva yese ndandiro nechigombo nawo saka ipapa sekuru munotondibatsirawo sekuru ndichitenda nebasa ramaita kubva pandakauya pano pese kumakore ese ndafambawo nchinzwawo mumapostori kwese kuti aizezo kuinda mukati menganga nekushuva kuti unosangana nedzimwe nganga dzinokurasira futi mamwe maproblemu ekutsvaga kubatsirwa woturikwa zvimwe futi nekupomerwa kwandaitwa ndaiti ndaizonasochipiwa manje kwamba chichibuda pandinofamba ndozobato saka ndaitosvika kufamba kuna muzinganga imomo asi pandakanzwa nezvenyu manje ndakasimbiswa nemukomana weSouth Africa mudiki ndakati endai mukomo ndati nandiende vanhu vanoshandukira nawo vatanga vambotungamira ikoko handizive vatipa sekuru munozotaura makadai nekuti ndagara ndiri kwangu ndega ine ndiri kupomerwa panzaiva endai munozvionerana vakasiyana kwamuna ndikati ndichaenda ndopandakazogaya manje ndikanzwa tsirikazvakutipiwa zvemavhidhiyo ekushuta ndikati hatsana kuedza matanga mamboenda imimika nekuti vakauya panapa ndisipo panapa ndobva vazonditora mazuva anotera saka ndikati mamboenda sei muchindisiya dai maitaenda tese ndati uyo mukoma South Africa iyoyo ndioita dambudziko bhozi ukutungamira zvinhu uri ikoko zvinoda kutungamira navanhu vari paground isi tiriko kuno vakada kutiudza tichienda inawo ndinonzwa pamwe chete bhozi ndikupomera usaidi kwangu kuno zvaunoziva makore ese maona saka izvo asekuru ndotenda sekuru mapatsanura dare ranga richirema makore ese dare rasira nhasika rine dzinenge 30-40 years riripo mumwe chibhodha rechichika chakachakanikwa kudhara chichirama chiri mumhepo asi ini ndakasvika pakutonzi amai avaikati ndikuona kabhodhoro kaunako kana nemuvharo mutema ende muvharo mutema wacho ndiwa ndiri kuona pachokuona kana tambo tsvuku mukati vaikatema kuti vachindipomera futi amai vachine ninangananga tekiteki nini ndakagara musango asekuru ndakagara musango inini ndakagara musango dzinenge 5 years 10 years chigara musango ndakadzikwa pamba chinziko avachiti ndiri kuzviona uchapenga noti vaizviona ukupi baba ndaona upenga mai machikuti ndopenga ndaita sei ndopenga ndadii saka asekuru ndotenda kuti toda kudimbura hedu nyaya kuti dziite pfupi ndotenda basa ramabata ihombe ndichaudza nevanga vasipo vakomana vazvozvinzwa zvindo zvabuda mugwara rati nasekuru saka machitorawo foto matezi ndakadzima foni kasaka ndadzima foni chipinda munhu asi ndoda kuchitora foto ndotochida kuti ndichitore foto kuonekwa chiri chobhodhoro chaiyo aya mira mwana akabaridza foni yange achitoro azoratidza kuzi ndichida kutotumira mumanherani asekuru pamusoro asekuru ndine dambudziko rimwe randinaro mumama mukati mevana musikana uya munoti Petrisha ari kuti ane mudzimu handisi kuziva mudzimu nekuti kwedu isusu hakuna pamunhu anosvikira andishavere njuzu ari tandati mutombotoonera sekuti mudzimu rudzimudzimu here chibhozi hakwenda hakuna akauya musi uno achiti asvikirwa nasekuri baba wangu saka akatienda kuzokusunungurai nekuti mudare rino rakasviba ndoda kuti mbikire doro rangu iro kusango mungobika tudoro tushoma shoma asi nakuzhinji anotaura anenge achiti neshavere njuzu saka handisi kuziva kuti inini kwedu hakuna munhu anosvikirwa isu nekuti isusu tiri vemhondoro rudzi rwedu ndoverwemhondoro saka tisvike bano rudzi nemudzimi chaivo mhondoro muchiromba ambona mhondoro dzinoromba kokutonga uri kuri mubenzi wokutoromba pasi izvo tinozozvitaura apa tiri pakubatsira uchibudisa chinhu chako chitoro foto kwadoka vhura zvakanaka naka uchibata chira kutiza unoda kuchitora
asi kuti tora ndikatimanyisira asi ndikakanda kamushishirasa Bada kusoro. Bada wasinga kusoro. pasi Bada msoro wajeni kutango bada bodo doro kwa sababu so Sipati hapa sasa sipati kuzoro tule chivaro. Bana tosekera kati chenju chini. Ayo anatenda siku. Anatenda siku. Right, mamtana nawe msikana yite kipi sana. waisia Anatenda sekuru matisunungura. atenda sekuru Mabwana saruka msonga kuseni mpo mshonga musunu kamaenda kumba. Mshonga yetu usiku nokana kwa mshonga usiku ndiye uroi. Ino siku tasha ndipe mshonga usiku. Kana mchigona kwenda kumba mchibata na ino kumangwana. Asekuru zvakudzoka kumabasa. Takaita makosa takaita takangogara kubva kugura pera Mangwana mwana nyora paper shure yako uisa mseshto. Totenda Yona siku. shiro dzenyu dzamuri kuda muisa mubasket iri. Ndetsekuru ogadzira nemshonga. Totenda siku. Asi wanenye nifuna nini? Chichiputira mshonga wako. Kutidzana blue. Ameno mzuru. Blue waje akusara kunotsva. ngatsva chatombomuti Magumbeze rebhuriro ndora ndima katenga magumbeze epfumeke. Achaziva. Vanotengera ivava. Ndimi yakutazi. igumbeze rake repaujaya Ndimi kamune ndakabati. ndacheta ndanga ndichinawo zvangu ndaitoda hangu kutoita chokutsikira pamusuwo saka Kwakutsanangura kuti ndiwangu vachengeta kanhau yese pamusoro pezita renyu. Ndizvo isusu chinangwa chedu seSly Media pamwe chete nasekuru Tasvi ndechekuti mhuri dzinouya panapa dzakaparadzana dzisingatauridzani pavanodzokera vanenge vakufara. Vanzwa pakutaura Mwari umbodzokera kumashure. Inini baba vainditi, amai voti baba vainditi, baba voti vana vainditi. Chishiro chedu ndechekuti zvipere muchinge mabva panapa makunotanga upenyu hunowani. Nyaya yenyu idzidziso kumhuri yeZimbabwe yakatarisa. Saka chidzidziso ichi chinofanira kuramba chichiendera mberi kuti onai mhuri dzanga dzakaparadzana nekuti hamusiri mimega vakawanda kunzewo vasiri kuita se vari kubatana matemu. Handi vanhu vakanga vakaronga vana kuti 10 handi tinorova baba. Chishiro chedu ndechekuti vana 10 ivavo voronga futi kuti ngatichiitai pati nababa. Handiti motoswoseka baba vachitoti ndokona kunotora futi chinhu chii vana vachiti toenda kwasekuru Tasvi chinhu maakutoseka senyaya isina nebasa rese. Ndo chishuviro chedu mototi chedzaona sekuru Tasvi totopfurai kutodya raisi nesarari. Handimukuzvona ndo chichi chishuviro chedu zvekuti tozodzokera futi tozonzwa kuti vana vaya muzva kuti vakazonditi isusu tinenge tisina kugona. aiwa tinotenda ndingaona wakuzotanga kuti musikanzi aiwa ibaba mirai musatomboive defensive kupinda ikoko. Apa ndikutaura munhu wese. Handisi kuti vana muchanoti kuna baba, handisi kuti baba muchanoti kune vana. Ndiri kuti mese panapa zvekuchidzokera kumashure, ngatichidzokera kumashure chiri chinhu chekutoseka. Handiti mukomana achiti baba muzonditaita kana kutorora vasikana vadze kuti baba vacho hana ndakakusunga kane chinhu chechi muchitoseka senyaya. Handiri mukuona pane vamwe vasina baba zera irori rekuti anogona kutarisana baba vake vachitaura nyaya. Handiti baba vakafa mwana ine 2 years. Imutoni mwana ari kuma 30 40 mutarisana na baba. Hati mune vatonge mukoma nemunin'ina masawira ende kana muri 10 mutori mhuri. Hati mukuzvona saka zvekumashure zvinga zvichitaurwa vanhu vachiseka senyaya. Hati mukuzvona asi kana patine chigumbu chekuti iwe ndo wakazenge wakazoti amai vachiti nini ndainangwa uro ndichiti chi nekufamba kwenguva vana vane zvavanozokuitirai amai. Handi mukuzvona ndimi mudzimu mukuru makangokanganisa chete zvikwenyu zvinovasumuko vanoramba vari pavara. Midzimu yenyika imi mukangotsamwa midzimu yenyika tsamwa hapana chinofamba kuvana venya. Handimuzvoti vakakutadzirai vakakuitirai se chizvisununguraika vapi mukana wekuti vachadzoka kwamuri voti amai zvatakambokutadzirai izvezvega tadzoka tinokukumbirai regera. Baba zvatakakutadzirai izvezvi aiwa hatiri kutanda botsi tinokukumbirai regera murufaro. Asi muchipedza izvi munobadzoka futi panapa amai motanga kubatwa. Handimuzvoti amai munhu ari kukuroyadha amai venyu munhu ari kukuroyadha amai venyu imi amai motingira hapana chandakabata asi mwoyo wenyu ndoni kwakata se
wakasungira vanhu. Ndochikumbiro chedu isusu chi veSly Media pamwe chete chiti naSecuritas muzotishedza takutotora futi mapicha tichiti muri yeye handitika nesu mune matese munenge matigonera. Aiwa tinotenda wakuzvinzwirawo kureva kuti zvagumira pano. Mashoko ekupedzisira ndakukumbirawo zvamaita basa rese tinoritenda nditi takuda kuti iva vanhu vaira vasazonobata zvakara hapana zvamunokwanisa kutitira here nekuti vachadzogona kufunga dzimwe ndangariro futi vari vairi. Saka tinoti hoko iro repamusha vakangobata chete zvapera. Akuseni pane nyaya dzese takuchipedza kutanhaurwa dzese zvimangwana kuseni iko zvino zvibasa raitwa nofunga mariona marikukura. Saka sekuru vakukumbira kuti mochisa maoko mubuda yenyu panze mochengetedza mashoko amadzidziso mishonga tinofanana mangwana dzimwe nhorondo dzenhaurwa dzakafanana nedzehuko mishonga yamakukumbira yekutsipika kuti vanobata vasabate zvekare zvese zvazvimangwana naikavazoiseni maoko tisunungukure. Hanzi inini naSecuritas hatidaire mafoni vakutofonera kamuzukuru wenyu. Hanzi inini hatidaire mafoni vakutofonera iyo. Ini ndindatonzwa nofonwa nevana vane vari kuUK 10 vari vasifonera Securitas. Sandirongotaura navo vekuSouth Africa ndovakanyowandisa havakawandisa vari munzira izvozvo. vape namba futi vataure namba vachinzwa vanoda kundibata mhuri yeZimbabwe ndini uye zvakare futi ndadzoka. Namba dzangu dzinoti 0785 100 610 0785 100 610 0785 100 610 ndo namba dzangu anoda kundibata. Baba wakutsvagira mabasa kwavari kuti kufona vachikuti chechi kuda kushanda vasunungurwa. ndakavaudza kuti motsvaga airtime kwose kuiwana handine kubasa. Saka mhuri yeZimbabwe ndisire airtime ichitaura neni chikubatsira ndakunotendawo. Nemashoko anga upesa kudai mhuri yeZimbabwe nezigirosisi noti mukati mandiremu mukati meropa rangu mukati menyama yangu handina ropa mbodhi mangu dai vanokwanisa kundibatsirawo nemadonations vangu ndidonetirawo mari shoma shoma kwanisa kuiswa madrip noti ropa rangu ishoma zvakanyanya vangoisa muakaunti asisi vangu ivavo vanoshandisa akaunti asisi vangu ivavo. Noparira handitika aiwa vazvinzwa mhuri yeZimbabwe ona pai vakamusana pai takamupisa hembe dzake dzidzedze ndaruti mwana wako mana kuti handisekuri vamupa $50 panza rwendo rwamakuti atsvinde kudai ndimi zvakare kuti ave neupenyu hwaanawo ndimi saka tinongoutenda upenyu ihwohwo tinongotenda. uya uchigadzika patsvimbo unokangana ukabuda nacho vakadzikira nacho kumba. achise pasi icho ngachiende pasi tsvimbo chiri dzakuda kuzoona mbusa zvimwe sebedza kusina chinhu handizvo tsvimbo ngachene izvinhu kana ndakwachaira kunozoya munhu ozvidzivirira kana mudzimu waenda pachazouya munhu anozorongeka naye.
zvakanaka